kudamburwa humhandara kwandakaitwa nemukomana wanda ndisingadanani naye. Zvakaitika ndezvekuti ndanga ndichiri kuchikoro ndichitori kumafomu 3. Ndandingori hwangu munhu angori simbo, munhu asingambonyanyi kudada kana kuita sei kana kuita sei. Ndandingori munhu anga angori kuku zvake asina kana presha nezvakawanda. Saka pane umwe mukomana ende mukomana uyu anga ari munyukukama, anga achangobva kuuya. Ende mukomana uyu waiti ukamuona wakangomutarisa ungosingatauri zvakawanda, mwoyo ndo wega waibva wangofunga kuti dai ari hake wangu. Ndo zvaingoitika. Mukomana uyu anga akanaka, ari nyatsori hendisamu zvekuti wega wanyatsoonoti ya mukomana uyu aigona chikoro chirungu, aitaura zvekuti waishezvoti ha mwana wemurungu here kana kuti chii. Aitaura smart, aipisa smart pachikoro zvekuti hapana aichenana naye bamwana iyeye. Aichena zvekuti wega wekuti ukamutarisa wega ungosingatauri zvakawanda. Waiti ukamutarisa even maziso anga ne ma6 eyes ekuti ukamutarisa so amino zvanga angori mwana yanga akazvarwa ake zvakanaka, anga anyatsori handsome. Munhu anga ne madimbos, munhu aitofara zvekuti waiti ukamuona wainyatsonzwa kuti ya panapa munhu ari kudini, munhu anotozvifarira, anga asina kana presha. Ende munhu anga asitoona futi basa nezvevasikana zvekuti kudai nevasikana kana kuita sei, munhu anga asina basa nazvo. But munhu musikana wasikana vakawanda wacho pachikoro ka vaingoti munhu dai mukomana wendadaa naye. Ende vamwe wacho vaitonyepa kuti a munhu nenge mukomana wangu, kana ini ndinomwe wacho ndaitombonyepa kuti a nenge mukomana wangu. But semufesi munhu aizongozvinzwa kuti a nenge ari kutaura kuti uri mukomana wake, iye otoramba chichi handisi mukomana wake chichi chingoramba. But ikazosvika nguva yekuti mukomana uyu ndiye munhu akandidambura humhandara hwangu ndisingatodanana naye. Mukomana uyu ndaimuda but iye asingambondini. Mukomana uyu ndaimuda but iye asina kana kubvira 1 day rakambondonzwa ndokuda kana kumbondivimba kana kuita sei. Rari day nemasipotsi kuchikoro kune masipotsi, ndabva ndangofunga sandoita sei. Ndabva ndatenga kachikafu kangu kandakatenga pandati mupurastic bag. Kachikafu akanda chindaidonoro pamukomana yeye kuti andini atye kana kuti tidye tese semunhu wandaida. But iye anga asina kana basa naini. Ende munhu anga akasununguka. Saka ndaitofunga kuti kusununguka kwakaita ka maybe kana mabhebhe anodini anotomhada. Ndaisatoziva kuti kusununguka kwakaita kungosununguko ndozvaatori for kune munhu wese, ndozvaatori. Ndaisatozviziva baizvozvo. Ndabva ndatotenga chikafu changu paipai ndatoendepi kuchikoro. Apa ndandagara ndine imwe ranji bhokisi ndandarongedzerwa kumba. Ichi chikafu chacho chekuopa bei kuchikoro zveshamwari yechikomana ndaifarirei. Ichi chikafu changu ndandasiiswa muranji ndo chikafu chandaidonodya inini. Pandatomuona semunhu andaifarira ndaibva ndangomuhoresa. Iye semunhu aingofara hake anga asina presha nezvakawanda. Aitodaira ari munhu akatosununguka achingozvifarira sezvazviri. Ende aiti achizodaro abva asekerera ndaibva ndanzwa kufara ndichiona even madimbosi ake, even maziso ake. Ndaiti ndikati asa ndainyatsonzwa kuti hapana paka ndirinyatsonzwa kuti dai maziso ake itori mboro hai yatondifa kakare. Dai ndainyatsonzwa mafeelings naye, kunyatsonzwa kumuda but asinei nini. Taenda kumasipotsi kuya kuya. Svikei masipotsi vanhu vari kuimba. Isusu chedu kwakurungoimba vanhu vachitamba bhora vachiita sei vachiita sei. Ende mukomana aitamba bhora, mukomana agona mukomana because aitambira paukipa achibata mabhora kuda dai mabhora ese aingobata. Mukomana ndaimufarira angu handiti kunyama ndaitomuda kunyatsoti mukomana uyu dai tondipfimba hake. But mukomana anga asina basa nini ndochinja izobhohwa ichochocho. Munhu anga asitombona kana pfungwa nini kana chii kana chii, anga asina kana basa nini. Munhu aitongozviitira zvinhu zvake asinei nemunhu ba kuti munhu azodii zviri kudii, anga asinei nazvo ba. Saka mukomana wewe semunhu anga angozvionawo anga angoitawo mafanis ai kuti ungondibata zamu kuda kudai ndabatwa kanyatso kubvura unyibatwa kanyatso kudai. Ndochisekerera ndasingakwanisi kumutuka because munhu wandaitoda ndaisekerera akandibata nyatso ndosekerera ndongoti wewe ka iye wachotosekererawo. Saka ndandangoita zvezvi kutotenda kana pamberi pake ndichingomubata yachindondibata ndichingonyarira yachingondibata ndichingonyarira. Ende iye wachona anga kutongozviita chitozvo hapana zvandodi hapana zvandoitwa. Ende ndaiti ndikatomuona aito nemumwe munhu watonaika ndaiti ndonomubvunza kuti mamuchitaura nezvei mamuchitaura nezvei. Ende ndanda kutoshushirawo kutonga senzonzi munhu wangu bata asiri chi asitombori munhu wangu uba zvamuchose. Munhu iyeye ndaingomufarira but munhu iyeye ane dira akazonditi ndaenda kumasipotsi kanda tozomupa chikafu chacho takwirirana tapedza ndaha. Semunhu anga akangosununguka ndaingomufarira. Ndobva ndatomupa futi nedhora pamusoro pacho wozotengawo dhiringi kana wadini wapedza for sure wobva zvatatu zvatoni zvatopera.
harimwe dei futi ndinazosangana naye apenga iri wikendi papapo wikendi iya ndazomuona aveskani chishishi ndii ndaitomuperekedza amira ndivokuperekedze kuchi kusvika pamberi apa ndakutomuperekedza zviri sei ndasingazotaura hangu nyaya dzerudo naye bandaingotaurawo dzimwe nyaya dzisinei nechekuita nerudo but ndaitofungidza kuti mebhashatondikandiroso kuti ndokuda but munhu ana kana kutombokanda soko kana kumbodini kana kumbodini ndikati zvingatonetsa izvi mukomana semunhu anga ngondibata-bata munhu anga ngondibata-bata ndofunga ane paakazondibata pekuti akasvika paunzwa kudonyatsodii kudonyatsondibata bvaatozotanga kutotanga neni zvekutowirirana neni zvekutodaro haana kundipfimba handidi kunyepa anga ngonditi mwana iwe wakanaka kuzondidara andasingachagonda kutonzaa ndakanaka munhu anotondida itonditi ndakanaka ende shamwari dzangu chedzo ndandatodzinyepera kuti munhu mukomana wangu ndotodana naye pandisingadana naye ndakati ndazoti rimwe dhei ndapandadaidzwa pachikoro pedu taidzidza zvikoro zviya zvekumamisha zviya zviya ndadaidzwa kuchikoro kutusikata tinai taiti mabhesi mabhesi ataienda kogara kana kuri kumahuswa toenda pakati tsoo pedu tega pasina kana munhu aitombosvika tobva taenda ipapo tatogara aindabva ndachitogarawo hangu iye mashure mangu bvaandisa pakati pemakumbo ake ainda kuchingoseka angondibata kumusoro achiita sei ainda kungosekerera zvisina kana odha kuda kudai mukomana aya kutondibata-bata akutodini akutondikisa inda kutomukisawo takutokisana semunhu andaida andaimukisa because even kana voisi rake ndaiti ndikangorinzwa kudai ndainyatsonzwa kuti panapa ndine munhu wangu panapa ndine mufesi wangu ndainyatsokufiira kuti panapa aiwa zvangu zviri kutoita because ndina pei wangu but atori munhu wekuti asati ambondipfimba kana kuita sei ndozvaichizonetsa ipapapo ndati ndiye munhu akandibvisa mumhandara ndakamboedza kuda akamboti tapedza kuikisana tabatana taita sei taita sei tapedza zvese takaita mukomana aya akanditanga kundiyamwa mazamuzva ndandisati ndamboitwa ba muupenyu hwangu ndega ndakashamisika kunyatsonzwa kuti haikona bechera kunzwa kudo kutoiswa mbure ende bechi rangu rine chizheche chekunyatsonzwa kudawo nyengwa zvemashuwa handa kutonzwa kuti akomana ka ndirotononokerwa mburi dai yapinda mukati inini ndirikungonzwa kuti akomana ndanonokerwa kumana dai ndachitofakwa inini handana kutonzwa kutoda ipapapo zvisingatoiti tabatana kudaro ndapedza akuda kudai ndazongorara pasi iye pamusoro pangu akuda kudai kuda kuti ndaindiise mboro kudai mboro ingapinda kuda kuti andiise mboro kudai mboro ingapinda mboro ichiramba kuda kuti adaiwo so aiwa mboro ichindoramba kuda kudai mboro ichingoriramba because pamwe pacho ndaizopinawo makumbo angu kudia kwakunga ndanzwa kurwadzwa kune puresha mukati dii racho iroro hapana chakabuda handidi kunyepa hapana chakabuda sokafa zvatongopera zvakadaro vazoti rimwe dhei dhei iroro akatouya ari muchiki ndofunga kaari kuti nhasi ndinoda kurisvira zvokuti ya kuda kudai kuda kudai haikona ndapindwa ropa chee haikona ndakamuti ng'apa muromo apa akaendwa inewo chiwanga haiye wacho uchizoti aitipfe kudaro uchindotambirira mboro iri mukati ichindotambirira mboro iri mukati haikona zvochindirwadza ndisina kana chekuita ba ndakanzwa kurwadzwa zvisingaiti papasinapo chekuita ba ndakamuruma wakabuda ropa inini akandibvisa umhandara hwangu but tisingatombodanani takapedza nguva tichitosvirana full time tisingadanani tisingaiti sei tichingobatana chataingogonoita kungomhorisana tototanga kutobatana kana kungoudzana kuti ngatiende pakati toendenda ipapa tosvika tototanga kutora zvatinei tichitoita kana kuri kukisana kana kuri kubatana kana kuri kupuruzirawo machenda ake ndaitoita zvese ndaitobata bata kana mboro yake ndaibatai ndaitoandaisina kana basa nazvo ndaitoita zvese ndati mukomana aita kunonzi kutepuka chikoira chete chikoira ichitepuka chikoira takasvika pakuzotonakirana zvekuti taingotsvagana kuti aripi ndiripi ende ndanditonwa jealous sekuti muti ndikamuona aine mufesi but iye anga asina basa neni zvokundona ndiri kupfimbwa kana kuita sei ini ndaitongwara ngwara kuti asatombozvioni ndapfimbwa kana kuti chii kana kuti chii but iye anga asina basa nazvo sekuti munhu anga asina kana basa neni but ini ndaitoita shanjidzo kuti ndasingadi kutombomona itonomwe munhu ndasingadi kumbomona ichitongoita zvisina kana basa kana kuita sei because ndanda kunyatsotonzwa kutomuda ndandisina chekuchatomboitaba ende iye wachona aingoti paangonzwa kudo kusvira aiuya kwandiri paangonzwa kudo kusvira auya kwandiri zvakazondibata munhu iye azoroora mumwe munhu kuti chokwadi mukomana aya aindonditisa zvemashuwa ende ndopandakada kuzoendawo kumba kwakuti ndauyawo kuroorwa ndakadzingwa kunga imbwa yapinda mumba chaiko
kuti iwo udo uya korurwa ndakambodana newe. Ini ndichifunga kuti woraita urwa mudana ndechisana wane kusaka kutonyengana kwataita ndikudana kwacho akati no ina nopo kupfimba. Paipai taitongonakidzana taitongofadzana tichingosvirana tichiita sei. Izvi zvekuzoti tinodana naka ina hangu handizvizi. Ini nevati dana nebasiyana neni sene ne life yangu. Akutangototipopotera paipai. Hai ndakanzwa kubatikana kuti waurwadzwa kuti ha munhu wandaivhurira makumbo munhu ndakapa kumhandara munhu wandakaita sei. Inde zvese zvaindiudza ndaitosqueeza kuti ndione time yekuti ndimuone ndione time yekuti bechasvire ndione time yekuite chii ichingondiita zvese zvaanoda aindityisa zvokutonanzana murumo rurimi nerurimi chairo but tisingatodani dai akanga akandiudza kuti hatidanani banga tisaite izvozvo but ini ndakatonakirwa naye zvekutoti handitodi umushaya but iye akazonga kutondijamukira kuti ha ini newe hatidanani taingonakirana taingoita because hapana akapfimba umweba akaizi zvinhu zvakatondirwadza zvikandibata kuti ha saka nguva ise ndaipedza time yangu ndichinakirwa naye iye asine inini nguva ese ndainyisonzwa kunzwa kwakuda kunyengwa naye but atori munhu anga asina kana basa ndini ndopandakazonzwisa kuti aiwa muupenyu ukatongodiwa munhu ari kuti kuda zvinhu zvakatonaka but ini ndaisazviona kuti handisi kutombodiwa ndaitongogaya kuti apamwe ndo zvacho zviri kungoitika titongodanana because tirusvirana pamwe pacho ndaiti ndikamboita mudhu akangondiudza kuti uyatisangane pakati beishi rangu raibva raitonga penu kutonga menu kunga ndisandamosvirwa futi kunga ndichikutanga ndaibva ndatzwa futi kungando zvandaitanga kufunga ngoti uyatisangane ndaibva ratanga kufunga kuti nhasi kutoiiswa mboro ende handikunakidza kunoita kuiswa mboro nyoro isina kana kondomba zvinhu zvaitonakidza zvakadaro ende iye asingasingatombodiwo zvekondomba aitoda kutoisa yakadaro isina kana kondomu because patakambotanga kuda zviita nekondomu zvakaramba because nhanditori mhandara saka kondomu raitonetsa but ipapapo ndakasvirwa ndisisina kondomu bakubva ipapapo hatinozombosvirana futi nekondomu nemunhu wewe wekuchikoro kwandaidzidza ha zvinzva zvakaoma ende munhu wekutoti akatotizirwa achangotopedze chikoro tichingosvirana meno tikangana zvekuti dainge itori nhumbuka ndakatoita nhumbu yake munhuyu ndakatoitoita nhumbu yake nekuti taisvirana nyoro isina kana kondomu nezvongoti ndamwari kuti nhumbu haina kuita pose dai yakaita so ndichichema naye munhu iyeye pose ndaimuda pamwe iye asingandidi ende taisvirana tisingadanani saka ndakasvirirana chii because hapana kana chaindipo kana chii kana chii ini ndini ndaitomupa kanditi ndipo airtime ndaimupa akanditi ndiitiro so ndaimuitira zvese ndaimuitira but iye anga asine inini aingoda kungondiitisa chete ndozvandakazotonzwisa aida kungondiitisa but ini ndaizvinyaradza nekuti ha nekuti anondisvira nyoro anondida nekuti anondisvira nyoro anondida but ndaitonaisikatozoti munhu anotokwanisa kutokuisa yakadaro asingatombonangana basa newe asitonangana puresha newe ha mukomana ndakamusvirisa zvino ndirwadza kuti zvekuti nhanhasi ndikazvifunga ka ndinoshaya zvoti ndoita sei naye because munhu wandanisa kutombotarisira kuti anorwa anorwira umwe munhu ba ndaitofunga.